22 August azvina kumira zvakanaka. Like this video kutira kuti ZANU-PF iboyikane. Nhasi ndadzoka ndine nyaya yandiri kuona panapa iri kubudiswa naadvocate Nelson Chamisa avo vaimbova mutungamiriri kana kuti vachitori mutungamiriri wevatungamiriri vanoda kutungamirira zvemapato kana kuti vanonzi vane chimuti chekupikisa zvematongerwo enyika muZimbabwe chenetserwa chinzi ngavasiye chimuti ngavadidi. So nyaya iri panapa ndikungoti it's bad news kune vanhu vanga vakamirira kupuwa chimuti nekuti hakuna munhu achapuwa chimuti because panapa ndiri kuona kuti is it an apology kana kuti pari kutova towedzera kuti hande yakomana ngoma ndiyo tiende mberi because kune vamwe vanhu vanga vakatsamwa vachifaira mibvunzo nemubvunzo nemaconcerns akasiyana siyana. But ndiri kuzoona vaadvocate Nelson Chamisa vari kuti the struggle for a new great Zimbabwe where we are, it is not been easy to stand for right truth and the authentic alternative. I can understand the struggle, fatigue. It has been a long, rough and tough journey traveled. Fighting brutality and oppression struggles are never easy. It is a struggle and it is not an instant coffee or a walk in the park. No vakabudikira vakati right group number 1 parikunzi over the time a lot happens, some fall the wayside of some go offside, yet very few remain in on side and inside. Number 2 vakati some get genuine tired, exhausted and or get too old yet can't let go. Number 3 ndo pavari some are disappointed, praised and frustrated at the delay in quick results. Number 4 varikuti some may resort to finger pointing and blame game as a post-election dissonance and frustration coping mechanism. Number 5 varikuti some are pretenders, infiltrators and establishment collaborators who play for other team and they often shout out a caricature the loudest. Igrupu rinenge rana chin'on'ora barangobatwa richinzi vane imwe vanenge vachitambira but vanongouya vachingoita se vachingopretenda kumira nevamwe. I think ipapa panenge pabatwa munhu. Number 6 ndo pavari kuti some admire the opportunities offered by occupying office and being in government as president, ministers, MPs, councillors or public service. Ma MP vaya vekuti isusu hatibve kuparliament iko ndo type yavamwe vanhu vari papa, but he is not blaming anyone. But vari kuita kuunderstand vanhu vacho zvavari ndo nyaya iri tori panapa. Some are content with benefits and privilege of power and positions as opposition for life. Some are in it for survival and employment, escaping poverty and never for service change and living a legacy. Ndo nyaya iripo. Ndakatomboitaure vanhu makandijambukira makati why uri kutaura zvakadaro, ndikati vanhu vazhinji vanoita zvematongerwo enyika zvekupikisa izvi vane nzara hachistombori kuda kwavo, vari ngori mamessengers enhamo, vari kutungwa nenhamo kuti vaite all those things. But hapana ako akanzwisisa. Nhasi zvakumeka sense boy zvataurwa nava advocate Nelson Chamisa. Some seek shortcuts, decide that if we can't beat them, join them. So joining the grave train becomes the easy answer. Mukuvaziva ipo patiri kutaura mazita vanongoti ayo ngatichingootamba navo tingo. Some choose to disengage and pursue personal goals, interested in business as private citizens. Ndo vanozongoti zvanetsa zvekushanda nechitima ichi chikunonoka, chitima chinonoka kumhanya rekedza ndikojambira ka private kangu nditongoenda kumberi ndinofaita ndiri ndega. Ndo vanozobuda chiti inini nda independent candidate, mazita awo anonetsa. But those people vanhu vekuti you can't even blame them kuti vari wrong. Those pfungwa dzavo ndo zvedzinenge dzitori. Number 11 ndo pavari kubuda vari kuti some are perennial skeptic and perpetual cynics and amateur critics, the nausers and doomsayers. These are the emotional danger to the people struggle for a better world. But 12 ndo pavari kuti some fight to the bitter end. These few are in it for the long haul, for service and for Zimbabwe and its people, and I'm proud to belong to this category. But
ndopane vazhinji ende ndopane vanhu vamwe vekuti iko zvinezvi tikada kudzokera iko zvinezvi tikati ngatichitarisai kuti pavanhu vese even kuti kubva kumajournalist kusvika kwokupedzisira vakabvira kudhara vachifamba nethis struggle vachikwanisa even kana kuripota nyaya dzekuwana advocate nezochamisa zvisina kurwadziwa kana kuti kuita sei vangane vachirimo izvezvi vazhinji vakapedzera vatozviranga kudhara vakati no hatizvinzwisise zvekutaura but 12 mumo amene kuti iwo uri papi unobva wangozviisawo paside pako so mashoko opedzera vari kuti the struggles the world over and since time immemorial are always laced with ultimately victory kicks in. All the suffering is not in vain. We can't go through all this pain not to receive our gain and victory in due time. So pakanakira nyaya iyi ndezvekudai so this man ari kutungamirira vanhu achitounderstanda nzira dzichaenda nevamwe vanhu kunzwisisa zvinhu izvozvo kuti vamwe vachangoti inini ndaneta gandiite independent candidate vamwe vachati let me join them vamwe vagara vari vekupretenda vekuti anytime vakangoti aiwa zvazvichatoite ngatitomboita izvi vachiziva kuti vari kutambira the other team kana kuti vanenge vachishanda vari kuother side but vachida kupretenda kuda kuzonyebera kuoresa vamwe mwoyo vachitanga vane kudisa mafacts zvakanyanyisa so ndo pane magroups akwanisa kudividwa pachiiswa vanhu pachina vaadvocate nezochamisa but pachinji kacho ndiri kuona it's sort of kutoda kutsva kuti vanhu vanzwisise kukanda light kuvanhu because vanhu vanenge vasiri kunzwisisa like for example kuti uri kufamba nemunhu iwe munhu obva atanga kuti ndaneta ndaita senda obva wozomuexplainira kuti this ningirikini haisi right iyo tiri kufamba iyi rwendo rinorema because vamwe vanenge vakabatira zvinhu pakati wotozotoda kumuexplainira kuti inini kubva kumashure ndichingofamba this journey saka unotoshingawo shamwari kana uchida kuti kufamba neni it's sort of an apology kuti sorako kuti uchazenge uchifamba nenzira idzi but ndokwazvitori izvozvo now ndiri kuzoona vanhu vakawanda vemuzimbabwe vari kubuda vari kuti we must fight this struggle to its logical conclusion. I agree with you. That's a lot just comfortable with the perks and privileges of opposition, and it is a huge problem to them. Parliament and councils are the destination. Ndonya imwe yaita kuti zvinhu zvese zvive zvisina kurongeka iko zvinezvi because of those people vekuti they are in opposition politics, because those people vari kuona politics se business se employment. Ndakaenda kuparliament ndakunopuwa mari ndichapuwa machinchi zviri raitwo zvazvo kune rimwe side, but kune rimwe side revanhu vanenge vachizovhota zvinorwadza zvinoita kakurema. Ndo nyaya hombe iri panapa yandiri kuona, because vanhu vazhinji vari kuti isusu tiri kushaiswa zvijezi kuZANU-PF gadza tinojoina the other side. Pavanojoina the other side vari kutoona kuti takutoshanda takutongotiza nzara. Ndo nyaya yatongopo kuti takutodzinga urombe panapa, because vazhinji vacho havana zvavanotomboita nezvazvo muupenyu, but anongoti akangojoina nekoko kutongoti ini chindisapota ndabva kureka ungotozifesera akangoshinga mberi vanhu tongomuvhotera atowina atopinda. Ndo vazhinji vacho vari muzvinhu saka ndo nyaya imwe iri kuitika zvichinzi ndo pari kufira politics zezumwe. Vari kuti we are in this struggle together for as long as God enables us to continue the fight for a free and prosperous great Zimbabwe. Uri kuona manje umwe ari kuti what makes you strong in this middle of attacks from familiar facts. Umwe akati opposition positions and fortifies you. Umwe ari kuti some tweets and sit while fellow comrades are being jailed and imprisoned. Some key fights are waged in space you least expect and no, zvakawanda zviri kutaurika. Vari kudzika ivo vaadvocates vari kutaura vamwe vari kuti are you still in politics. Vari kutopindura vakati I'm called to serve and lead. Politics is a tiny component of that calling. Ndo zvavari kutaura. Vamwe vari kuti change is coming soon here Mr. President, or we have to wait a while. But let me say it for an umpteenth time. Change is coming and inevitable. It can be delayed but never denied. Umwe ari kuti makapera kare chibaba chigodini ziniti. Ndopari kuti aiwa wenyasha apere. Zvakawanda zviri kutaurika, zvakawanda zvavari kupindurana nevanhu panyaya idzo dzidzi. Mumwe ari kubuda pari kuti good morning President, if the love for our country is embedded with us, we will never be moved. I am in 12 and the 12th disciple in the book of Acts
not when Judas Iscariot was there. Alright. Mwari kuti wo panapa tiripo kusvika kumapena chaiko tinoramba takamira ipapo. Yes, variko vanhu vakashinga. That's what I know. Ndosaka uri kuona kuti people like Hope vari kutacha brain zvekuti imi chimisa gasiya chinhu ndakati yatwa ndakasiya politics dzenyu dzemu triple C itaika triple C yacho vari kuti ngangosiya. I don't know chimuti chipi chavari kuda kuti aite se asiye. And imwe nyaya yandazomboona pari kunzikana vanhu mukuchemera kuti chimuti hachingopiwe munhu chinoshandirwa. Shandai, because this guy akabvira kudhara angorimo since 1999 achingoshanda kubva 1999 kusvika izvezvi pane makore hobo kana if I'm not mistaken takutaura zvekuti panenge pane 24 to 25 years iko zvinezvi munhu angorimo muchinhu ichi, but mumwe munhu akuti angouya angochita 5 years arimo akutoda kutoti aiwa ngachitipo chimuti hazvinyatsogamuchirika. So unoona ndo nyaya imwe inenge kuitika panapa ndiri kuona so profound, my president. This is wisdom at its highest level. This kind of wisdom only comes from a God Almighty above. Oh, God will see us through. We believe in you. You are the hope of the nation. I reiterate, we remain focused. Okay, do mashoko akubudo pane mumwe achitara kuti ayo pamabudisa uchenjeri tinotenda ne uchenjeri mwari kuti number 8 caught my attention and made so emotional that we are unemployed. Getting someone employed whilst we remain unemployed. Let's choose office bearers who choose electorates first. Pakashata ndo nyaya yaenda mutaura iyi iri pa number 8 iri kunetsa kuti vazhinji iko zvinezvi vari kunyatsoti inini ndikangopinda kuparliament takutoshanda mhuri yangu yakutojika ndikuti vanhu vachati chii tozozviona taikoko taneta mani handi hapana kusiri kudya mani, because what they believe kuti aiwa man these people politics yakavaita better man, these people they are now living better man because of shit, because of this whole thing politics. Saka inini ndakatopinda apa ndakutotawo mota dzangu ndakutodyawo ndakutongofambawo netype yesecurity vainayo. Ndo pfungwa dzine vanhu vazhinji vekuwanda idzodzo kuti aiwa saka inini ndotadza ni kuti ndito izvo. But nyaya iripo manje kuti munenge muchinopinza vanhu mabasa, imimi wacho muchizosara musina mabasa, imimi wacho muchizosara musina zvamakaningirina. Because for example ngati waisa kansela wamuvhotera waisa vote yako une zvauri kuexpecta kubva kuna kansela, not because of chinchi but kumuvhotera kureva kuti kansela una ndikukupa chance mukana gadzirawo kana nzvimbo ine maduties anonzi ako uri kuuyisirwa pa kansela. Try kungodeliver iwayo zvapera. Wobva kuti MP maduty anonzi ako ayo MP wewe chito izvozvo, but boom zvatochinja. Munhu atokuparliament akutochemera salary yake, salary dzedu tikudawo maloni edu ngiseyadzikiswa kedzosera maloni edu pangari pepe. Pfungwa dzevanhu vakadaro zvikuzonzi mimi muri kunetsekana muri kuzoita sei, they don't even care. Ndo imwe yenigirigini nyaya hombe yandiri kusangana nayo yandiri kuona imwe inotirwadze panapa, and nyaya iyoyo ichanetsa kuti izonzi ipere. Pane nyaya hombe chaizvo. Mumwe wari kuti Moses faced the same situation when he was talking to Israelites to Canaan. I pray that when God put you in your place, be protected forever. Alright. Patopinda kuBhayibheri team Bible wamwe kutaiwa tokumbira vhesi ranhasi masirira vhesi. Vanhu vakawanda vanga kutonakidwa nazvo zvimavhesi izvo because vakatoona kuti kune vanhu vanoboyikana nezvimavhesi. Saka kungoti isai rimwe vhesi kuti vaite se vaboyikana, that is it. Ndo zvazviri mwari kuti don't ever feel pressured by pretenders and political hitmen to rush into an undercooked arrangement. We are always here to stand with you and rebuild. We have no choice but to win this country for change, no matter how long it takes. Right, ndikona mashoko akubuda kuna mumwe aiwa aiona kupuwa pressure nevanhu because mamwe vacho vanhu ngatingudai ngativhuraimwe right ngatinguvhuraimwe titoenda like iko zvinezvi. If you look at this movement yavari kuti triple C mafiri ayaita soka inozofambira mbira ende vanhu vari kunyatsora moyo vega wanoona hazi kutoti uchaverenga kuti vangani unototi ine 200 wasara nen'onzora side yangosema WhatsApp group. So that's why uona kuti vanhu vari kuziva kuti this guy ndiye anechimuti akangodzoka ngoti ndakutoita movement imwe kadai so vanhu vese vaita se vanobva vangobudikira kuti let's do it now. So zvakapera zvakadaro mwari kuti you have turned this into a personal vanity project. It's not about you that is wrong. You criticize people for being
amateur critics, but you are doing essentially the same thing. Nelson, you are abandoned centuries tested wisdom on how to run a political party due to selfishness. No problem in vanhu haana kumbotena into nchinchi, but ingira munhu kuti ari kudiwa nevanhu ane support. Iwe unoda kutanga political party une vanhu here, une vanhu here. Iye handiti ari kudiwa nevanhu, and haasi kumanikidza munhu kuti ndidai so zviri kuita vanhu kuti dai vanhu ngauye kuno, ngatidai so chimuti chacho tizochimhanya. Anombobvira ambotaura zvese izvozvo, ari kungozvitira zvinhu zvake ari muopposition nhingirini dzake achitoenda akadaro. That is it. Zvimwe zvese zvozonzi chinja hayo anenge atodza tongonya dzisina basa dzekutaura nevanhu. Iri kubitira vanhu, uri kuita sei? Vanhu vanongotaura zvinhu zvisina kana nebasa rese, vanhu zvinotaura nevanhu azvipereka. Wazoti betray, wazoita personal chinchi. It's not about personal, but vanhu vane ningirikini presidential candidate vanenge vachingoda, simple as that. Saka even chero akatoti handina party, ndoda kutopinda ndiri independent mu election, anotozviita obva atopinda achitoendosa mamwe independent candidates. Izvi zvinotomake sense futi, and I think hazvitorina stress than the whole thing zvokunzi kurana party. Ukatarisa kuRussia iko zvino Putin akapinda kanzi independent candidate, haana zvepolitical party yaanorana, haana zvese zvokuzomunesura mchitaura kuti ma-structures nyinji. Iye akangopinda ari independent, saka hapana stress yema-structures. Anogona kuti right, it's me, let's go, zvatopera. Vamwe vanoda kumuterawo vanozongotera vachinyatsozwa kuti vanenge vari endorsed but vari ma-independent candidates. Saka hapana zvokuti mungaswera muchimboswera muchiti iwe wazopersonalize zvinhu as if vamwe vacho mungorambidzwa kupersonalize zvinhu. Zvakafanira kuti iwo, saka muzhinji yese chakuita ochita chenyu imi vanhu, odzokera kumashure obva aitwa party zvamaita zvinhu. Because dai pasina zvokuti iye apersonalize chinhu, angadai akapera career yepolitics kudhara. That's true. Tine vanhu vakaita sana Mudzuri vanga vari relevant panguva yacho iyoyo, vaitopisa vakatombodawo ndakutoda, but chokwadi chakazombosara makatozongoona zvakazongoitika. Tsvimbo ikaenda yakadai, dore ikaenda rakadai, so zvakavharana. Political career ikaita se ikapera, because vanhu vekuti vanga vari ningekeni vakabatirira papati, noti kubatirira pakuda zvido, kuita zvido zvevanhu. Because zviri patuka kuziva zvinhu zvinoda vanhu nekuzvipira kuti ndichazofamba nevanhu, pane kuti ndongoziva kuti inini ndoda ngori munhu wepati, tiri malegend epati, tiri machinchi. Pati yacho yakazongotorwa nana Dhagi zvavo vakati gatite zvatinoita. Saka kuti unoti career yana Dhagi yakatoperera ikoko, hapasina chimwe chinhu chaangaita. Ungati Dhagi ndi politician wekupi? Hakuna ma politician akadaro.